Pasina ruzhowa rwaunarwo rwakabva kuna Mwari, ungadai usina fuma yaunayo iyi. Dai usina ruzhowa rwaunarwo, ungadai usina vana iwe, ungadai usina basa iwe, ungadai usina mukadzi iwe, ungadai usina kana shamwari iwe, vose vachikuvenga. Satani unotipa mhosva, varoyi vanotipa mhosva, n'anga dzinotipa mhosva. Musatambanudzira maoko enyu kuatari dzavaroyi nen'anga, nekuti munobatana navo pakupa mhosva vakarurama vaMwari. Munhu zvake haana basa, asi munhu waMwari kana mamubata mamugunzva. Munoziva kuti kurobwa kwenyu kwakawandisa, kwakanyanyisa kupfuura kurobwa kwake. Mwari unotsivira vanhu vake, hazvingaite kuti angorova vanhu vake mukanganisi. Unorova ivavo vanenge vamukonza kuti akanganiswe zvakapetwa vanomwe. Uyezve unobuda panzvimbo yake nehasha. Mwari une hasha, Mwari une godo. Unobuda nehasha panzvimbo yake ondotsvaga vokuparadza. Chii chinenge chimboitika ipapa? Unenge uchitarisa munhu wake zvaakamuitira nguva yake yokunaka kwake avakaipa. Hazvinei kuti wanga usina kutambanudzira maoko ako kunaye kuti umurove, unosongoparadzwa zvakapfuura kuparadzwa kwaaita. Tinozviona sei? Tinozviziva sei? Moabhi, vaEdhomi, vaAmoni, vaTire, vaSidhoni vakarobwa nokuda kwokurobwa kwakanga kwaitwa Israeri navaJudha. Mukuzvinzwa? Bhaibheri rinototaura kuti Mwari akanga atovapa mhosva. Mwari wakanga wava nehasha vakuda kuparadza vose, nyange zvazvo akazoparadza vaAsiria yakanga iri shamhu yake yekurovesa vaJudha. Shamhu yake yekurovesa vaIsraeri yakanga iri Asiria. Shamhu yake yekurovesa vaJudha yakanga iri Nebhukadhinezari. Zvikanzi wakaparara. Bhabhironi rakaparara. VaAsiria vakaparara. Asi wakaparadzawo vakanga vakapoteredza Judha kusvikira kumhenderekedzo dzenyika. Etiopia haina kusiyiwa. VaEgipita havana kusiyiwa. Hakuna nyika yakasara nokuda kwekuti wakanga aparadza Judha navaIsraeri. Asi chinzwai munzwe zvinozoitika panyaya iyoyo. Zvikanzi wakanga wakatoseta kudhara. Zvikanzi wakatoisa pataima itori paalarm. Kuti ava ndikavarova zvangu vamwe vacho ndichavaendesa muexile. Vamwe vacho ndichavaendesa muhutapwa. Zvikanzi asi vachanogara zvakanaka ikoko vagove nedzimba, vagove nevana, gowanda variko, vagobudirira variko. Zvikanzi vanofanirwa kuto vachinamatira nyika dzavari idzodzo. Zvikanzi asi kana kwapera makore 70 ndichavadzosa, ndichavadzosa panzvimbo yavo. Ndichangodzosa vashoma vavo chete. Zvimwe zvacho izvi zvinozoitika kumberi uko. Satani unotipa mhosva asi haaponi. Munoziva kuti haaponi. Gomba rakagadzirirwa ani? Varoyi nen'anga novanoita upombwe vachifara zvavo novanoromba nevanodya nekufara nekubayira pamaatari en'anga varoyi. Emberi nechirongwa. Jehovha akati kuna Satani, wacherekedza muranda wangu Jobho here? Nokuti hakuna munhu wakafanana naye panyika, munhu wakakwana, wakarurama, unotya Mwari, achinzvenga zvakaipa, zvino unorambira pakururama kwake. Kunyange iwe wakandikurudzira kuti ndimuparadze asine mhaka. Vhesi 3 yatiri kuverenga iyi paJobho. Zvonzi zviri kunzi chii? Tikanzi wamucherekedza here munhu wakarurama uyu? Munhu unofarirwa naMwari, Mwari waanodada anodada nemunhu. Umboziva kuti Mwari anodada nemunhu. Uri kuzvifambira panyika iwo Mwari achidada newe. Zvikanzi anodada newe nokuti chiiko? Zwa munzwa. Kanzi hakuna munhu wakafanana naye panyika. Nhange mutange ka iri kutaurwa. Unoda kufadza Mwari here? Ita nhange mutange nevanoda kururama. Munhu wakakwana. Ukanzwa kunzi hauna kukwana iwewe unenge ungonzi ungori benzi wangofanana nehure kana kuti ah, chimwe chinhu kana benzi zvaro rinenge richifamba risina kupfeka muroad umu. Kanzi hauna kukwana. Ukanzwa mukadzi ati hauna kukwana kana musikana ati hauna kukwana zvinoreva kuti haungakwanise kuita naye hupombwe zvaanenge achinyanyoreva ipapo. Iwe haungapinde paupombwe neni nekuti unozofumba wozvishambadza nyika yose mangwana. Shoma muchinzwa varume vachiti kune mumwe murume kuti kune vakadzi hamuna kukwana. Kusakwana kunenge kwakabata varume. Hauzi murume akakwana. Kusakwana kuri kutaurwa navakadzi uku. Kusakwana zvinhu zvadhiabhori. Zvona kusakwana muzvinhu zvadhiabhori ndokuri kutaurwa navakadzi. Hatingaite upombwe nawe, hatingaite uroyi newe, tinenge tazviexposa. Saka munhu wakarurama haana kukwana pamberi pemhombwe navaroyi ava. Navanhu vakaipa matsotsi chaiwo anoda munhu anozvibata. Mangwana angangoti zvawo haa munhu uyu hatimutore timudzidzise chitsotsi akaita chitsotsi mangwana haa azofuma otipandukira. Tingaziva kuti ndiye munhu anosvika achifumura gore rose kuti avanoba so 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 so. Akangogunzwa chete ah zvatopera. Kanyangwe nematsotsi anotsvaga munhu akazvibata ana dhiabhori. Kunzwa taura dhiabhori's kingdom panapa. Mhombwe dzavakadzi dzinenge dzichiita sei? Vakadzi vakakwana. Matsotsi, varoyi vanoda kukwana kwavo pasi pekingdom dhiabhori. Kukwana kuna Mwari kwakaita sei? Munhu wakakwana kuna Mwari uriko. Munhu wakakwana, munhu wakarurama, munhu unofamba panzira dzaMwari, munhu unotya Mwari. Hatikunzwei. Kururama kuita sei? Kutya Mwari uyezve huchenjeri. Kunzwa. Munhu unovavarira kusvika pahutsvene. Kana zvichinzi kutya munhu, kutya Mwari, munhu wakarurama, munhu unoda kuva tsvene, zvinorevei zvose izvo? Hanzi munhu unonzwa inzwi raMwari nokuriita. Munhu unochengetedza mitemo yaMwari. Angoichengetedza chete kuti ingova musoro make. Anotya kugumburwa nayo, anotya kuikanganisa. Akaita semunhu ari pamusoro pegomo. Anoziva kuti ndakafamba famba ndakanosvika apa ndatsvedza ndaenda. Ndakundofa. Hakuna zvandinenge ndaita. Kanzi uhu uchenjere uhu. Maona munhu akachenjera ka kutya kuti akatsika apo akatsika apo anobva atsvedza obva adonha. Zvikanzi munhu wakachenjera uyu. Asi vazhinji venyu muZimbabwe umu hamuna kuchenjera nokuda kwezvinhu zvamakatambanudzira mavoko kwazviri. Zvinhu zvakarambwa kunana Malawi nokunana Mozambique zvava kuti izvi toda kurasa asi tikushaya kuti torasirani zvamunonotora izvozvo. Zvikanzi makapfeka hanzu dzasatani. Tichabviswa nasatani wopfeka iwewe. Mweya wake wabatirira pahanzu ya. Unga ingatadza kubatirira pamweya wako here? Kwanai muna Mwari. Kwanai muna Mwari imi. Kwanai. Tichienderera mberi. Wakarurama unotya Mwari achinzvenga zvakaipa. Tingati izvi tazvitaura tose tapedzisira kutaura manje manje. Achitya zvakaipa. Akafanana nekuti chii matombo anenge achikandirwa kwauri iwe uchinzvenga. Mbwemurauka. Murau akakutema unodonha. Ngozvinzwa. Mbwemurau. Akatemwa nedombo unodonha. Potse kufa. Kanzi ndakavakira munhu akavakira padombo chi imba yakavakirwa padombo haingazununguswi ati kanzi ndo zvakaita munhu wakarurama makavakira pamurau yamwari mungazununguswi. Makavakira paruware, asi makavakira pajecha. Murove wakauya, maenda.